Same Chris Ha! Same Chris. Yeah, line na the platinum Rwanda. It's Platinum Prince. Trese pairi kubaya. Chikona 7 na Josiah. Ndingafare mukaita zvandichataura kane list kungotrava kumukuru wenyika. I hope ichasvika. Tsamba kumukuru wenyika. Ndainyora ndakastika. Well, makurukutu takanzwa makawina. Hanzi makavacha kuitongetina mukati vamwe vaifunga election okay great challenge where everyone is a winner vamwe vaiti free and fair elections vamwe vakati free and fair elections vamwe vakati zvaive pachena saka zvinogona kungopamwa seconds zvisinei izvozvo zvakapfuura uye pano timbokurukura mageto yose ari kutambura uyai muone vega handisi kungotaura takudawo mari mumabhengi mvura patepu kwete zvigubhu nematengi $10 redu takurida peki OG kwete bond kana famba kumukuru wenyika. I hope ichasvika. Tsamba kumukuru wenyika. Ndainyora ndakastika. Well, basa ramakatanga umupedzesa musoja wekupfura vanhu akaresha pamainvesta I hope mairevesa hatichade kuenderwa nezesa kumarodzi ngoma ndiyo kunyanya yedu inoenda kumasvingo sunga yanoba kana kuita musindo honai imba yacho haina windo kasimairi kamunorova kabhoo patumajaivi hapana noti nyo tumajoksi twamunorova so tunondispaka sengeke 10+4 kana karasta vega pamupalamende mukati ngavabike doro zvehurumende kondisewo paprofile piki yenyu yewhatsapp mirai foto ndisende kumukuru wenyika. I hope ichasvika. Tsamba kumukuru wenyika. Ndainyora ndakastika. Well, makurukutu takanzwa makawina. Hanzi makavacha kuitongetina mukati vamwe vaifunga election okay great challenge where everyone is a winner vamwe vaiti free and fair elections vamwe vakati free and fair elections vamwe vakati zvaive pachena saka zvinogona kungopamwa seconds zvisinei izvozvo zvakapfuura uye pano timbokurukura mageto yose ari kutambura uyai muone vega handisi kungotaura takudawo mari mumabhengi mvura patepu kwete zvigubhu nematengi $10 redu takurida peki OG kwete bond kana feki. Tsamba kumukuru wenyika. Ndainyora ndakastika. Production. Internationally